ndakauya pano ndichigara kuti ndauya pano ndipa ndaforoma zvidhina zvangu ndaforoma zvidhina ndipa tatanga kuvaka murera pedo tavaka kudaro ndopatanga takugarawo mumba asi kumakwese kumashure kutanga tichingonzi hapana anobva pano hapana anobva pano tichingoshingirira tichibhadhara mari tichinzi toda kubhadhara mari kuna lawyer tichitsvaga mari tichibhadhara kumaloya kuti tinge tiri kugara pano dzimwe tichibhadhara kumaofisi uko kubvira jirauro iri takabhadhara mari kuti jirauro risaiswa asi hapana chakatibatsira hezvo tazopinda pakuti nhasi takuputsirwa vauya vaputsa saka izvozviko kuinda kwachona hatina kuti tinoenda kupi mari dzatakabhadhara pano panapa takapatenga 2500 pano stand inei kuzovaka kwandakaita mabhiridha nesemende nezvese ndakabhadhara 200 inini ndindaka ndaforoma hangu zvidhina kuti zvindirerukire sezvo baba vasingakwanisi kutanga kukura kudai asi ndindakasvingirira kuforoma zvidhina chipa tangozotsvagawo mari yemarata zvese zvimwe zvinodiwa pakuvaka saka zvakasvika kukuvese ikoko ndichimbotambura kudai nhasi ondati ndochigara mumba imomo imba yayo yayotuma saka izvozviko kuenda kwacho handina ndiri patende paserapo ndopa ndokugara ndikuvati handi ipapo nekuti takabhadhara mari pano yesidei tenga giraundi iri tatenga giraundi chibva tazoforoma zvidhina kuvakisa iyi ndichitsvaga mitiro yokuvakisa ndini zvekudai ndindakaforoma zvidhina zvekudai ndikapisa ndikatsvaga huni ndikapisa mari yangu yese yanyura zve hapana handina mumbenge ndati ndazorora po ndoti ndichizorora wekusunda wakuya kuzondisundira apa ndakabhadhara mari yegiraundi rinei handina kungoripiwa mahara tichambovaoni hatichambovaoni kuti kupi izvozvi mari dzataibhadhara kwaloya zvakangopera zvakadaro mari dziti tinawo asi mari dzedu dzakangopera zvakadaro hatina kutichamboona kana kubvunza kuti vedu vaitodini hapana kuna mwari ndechokuti ngavatipewo pokugara nyangwe dei tachizonotangisazve ndichitenga hangu kebhini kana ndichinogara nyangwe ndichinogara hangu mupurasitiki asi vandipa pangu ndiregerezve kushungurudzwa zvandiri kuita izvi ndiri kurwadziwa ende tashungurudzwa zvisingaiti saizi yedu inei tichishungurudzwa kudai ngavachitipa vavo pokunogara mari handitika basa kwedu kwatashanda ndobva tavakawo panapa tapuwa mastens handitika zvadaro seizvozvezvo chitariremo neizvozvi dzimba dziya dzapwanya hapasisina pekuti tichaenda kana kuti todii izvozvi tangotakurawo zvidhinha takutotsvaga kuti todii mukato ndonyaya yacho inongoripo iyoyo tangosarwawo nemotikari iyoyo chete hapasina kana chiripo kana chii kana chii kana senda hapasisina ato mahwani saka ndizive kuti tingapaite sti nenyaya iyoyo apa kutoshaya kwekutoenda izvozvi kutotangira papi hameno kuti ndiwo mamiriro acho namaitirwo acho anoitwa here iwayo ko vanhu vacho wai vasingasungwi bat vanofanira kusungwa ka handi ndizvo wai vasingasungwi vanhu vacho vanenge vaita izvozvo vachitengesera vanhu hatisozokwanisa hedu kudoma nemazita vai vasingasungwi wai vasingasungwi vanhu vacho izvozvo varipo hamukoma ndakatsamwa zvisingaite ndemiraitend magarira atakaita panapa nyaya yekuti takajoina cooperative notiri pano hausi cooperative saka pakujoina waibhadhara mari dzange dzakataurwa then waikwanisa kuwana risiti rako wapegerwa stendi yako upiwa stendi yako saka pane dzimwewo mari futi dzataibvisawo dzainge dzichienda kumaloya dzakasiyana siyana zvai kunongoya iri ma$10 $5 tichibvisa nemaresits acho nema$35 tichibvisa nemaresits acho titori nawo saka takatozoshamisika manje tisaziva kuti zvii zviri kuitika bhozi netime yatagara munomu nekwakuzongonzi kurwa invictioninviction yauya invictioni yacho ikambonzi haiiri kusitopwa at first yakambonzi iri kusitopwa zvabva zvaramba zvabva zvanzi mandi vari kuuya vachitopwanya kuti vanhu vari kuuya vachipwanya sei hawo zvikanzi handiwo zviripo asi taitifunga pamwe kutamba takatozongoona zvikatapira zvatopo pana mazorodzi apo zvakutotoenda kupinda muno vanhu vakamboedza kuda kumboedza kuzvimisa kumborara murodhi but zvakaramba takatozoona kuti that is too late tatononoka kubvisa zvinhu zvedu mudzimba ende vachitodedzera kuti 1 hour vari kutoya kutopwanya vachipinda vakadai so tikamboedza kumira uko kurodhi uko kuti pamwe vachanzwa tsitsi kuti vanhu vatanga kuburitsa zvinhu zvavo but havana kumbozviteerera
dzimara vapinda vakutotanga kupwanya vakutopinda bizi kuti mukaona kana maoko amatuze ekeke kwatanura marata kubvisa zvinhu kudzimba vamwe tatatone zvipfuyo taitorarama kuti tichengetsa zvipfuyo zvedu taichengeta tsuro nemadhakisi nditochengetawo pamba pangu apa zvakadi zvakatopwanya ndakatombotiraya kuenda kuBotswana ndichitsvaga mari kuti tiite sei ndikubudirire kuti vakestendi iyo but zvese zvadi zvatofa. Ndakaenda kuBotswana tapiwa stendi iyo ndikandodai ndikazvakawanda zvandakaita ndikasvika pakuti ekstendi handichatokwanisa kana nekushandira zvokutoti ndito neoperation iri padumbu apo sezvizvi hamugoni. Saka kuti ndichiwana imwe mari kuti ndichakwanisa futi kana kusumudza iyo one room yacho is difficult because hapana mashandiro andinokwanisa kuita. Ini ndinototengesa parobot kuSouth Africa ende tichigara tichingomhanyiswa nemetro hapana kana chatine chimboita 2 minutes watorerwa staff yacho wadii tichingotengesa ku 4 ways ndokwatinenge tichitengesa kuti wane mari yekwako uchitumira kuno kuti wake ndoenda kumhanyanyudzwa nzweone zviri kuno chii chacho chandei nchionepa ndo youth empowerment yacho kaita wane amboona zvitina zvandakavakisa izvi zvinoita $100 per 1000 ndichiti ndaona pekugara pekuti ndinyatsowanirwa vana panhu pakanaka kumusoro ndoka ndakazopedzisa neizvi zvema $45 per 1000 izvi zvitsvuku izvo asi ndakavaka neizvi kwekutanga zvese izvi izva zviri 3000 izvi saka mari yongonzi yongoenda apa ini nditoriwo shirikadziwo zvangu upenyu hwatiri kurarama kuSouth Africa hunorwadza kusvika pekupedzisira da pekugara ezvinezvidengazvaita denga veduwe vana tovaita sei hausi upenyu hunonakidza tasiya zvakaita kunzoko vanhu vari kugara panzatoita seiana inini upenyu hwandinotorarama ndinofunga vanotoziva vanoziva kuti kuSouth Africa utengesa paroboti kutori nenguva handina kana kuti munozviziva ndotengesera panonzi pa4 ways ini ndopandotengesera ndoiwana kupiya zvinezvi mari yekuti mwana vana vakwire vana vatatu vakwire kombi vachienda kuchikoro ndewana kupiana vachatozoenda havasi kuenda kuchikoro vanoenda kuchikoro sei anoenda kuchikoro kupi haana kana pekugara pacho anoenda kuchikoro kupi ndini makoparativi nyari kudya mari ndakapiwa 1000 ndandachaja 5000 saka waraiti zvinobatsire kuti loya nhasi rauya mangwana osvika uchiputsirwa Brazil kusaudzwa chokwadi. Chokwadi mongozi wati atirambiri muno isu sese vanhu tikangobhadharawo ma stands chingonzi cooperative. Tikangobhadhara chingonzi cooperative machairmen. Kuti munhu kana wakakudaiwo. Kutowa ndomongura imba yakatoka iri main house. Ichitoti ndakutogara panzvimbo. Usingatozototi utongogara kana achaguti iye akatiisa pano acho machairmen iyaya zvainzi zvemusangano kudii. Hatizvuti vaingoita zvemusangano wacho here zvisiri zvichi pamutemo tichiudzwa tichitoratidzwa mamepu enzvimbo ino mamepu ingatoripo nezvikoro izvi zvichionzi apa pane chikoro apa pane chakati apa pane kliniki wachitongogadzisa zvinhu zvavo izvo leadership yeduwo futi haina kurongeka iri kuti dyira mari iyo chari MP chaicho haiziziva kuti vanhu vari kudzingwa dai akatiudzaa yanzi statement ka MP bva auya mashayamombe auya muno makatiudza kuti nzvimbo ine marara mugari mahara nzvimbo ine private tati private kana tichakomba nzeta kuti kuna bhati saka imimi chimire yekubhadhara mari secooperative vapaiswa jirawo ini mayouth bambodawo kuputsa zvanzi jirawo musaputsi nokuti vanhu murikugara munomu muchadini muchabhadhara mari tagaragara futi ndopakaya futi kunzi haisiri yabhaki ya stateland nevakuru vedu vaititungamirira munomu kuna vana njaira vana musindo vana ncuve vana vanonzi anuu gono akatoya akatoro matendoras tendoras funo haana mazuva atoya kwaivana anonzi ichika kuleta tendoras matendi sari muno maninga adya mari apa aenda zvacho apa anongotobvisa mari dzakatoenda hamenoti mari dzinewana kwandakaenda kwacho wandikuisa zvinhu wakangoti tinongokuisirai zvinhu zvimwewo zvinokwana asi nzvimbo manje yakabva yatopera kwautorara panzi kutongowaridzawo kungorara panzi kuvana kuchikoro nezvimwe zvese izvi watombomira zvese kuenda kuchikoro mumwe aifanhwa nga akatonyora english swainyora english ndomusi wakapaswa akabva totanga kutonyora ichito chimwe chikamu chete chatodarika kune mwana atotsimbirira upenyu kune vamwewo vagumu vangodawo kutaa ruzivo kana uchingotengawo stendi zvakudawo nyatsotanga wanyatsonzwisisa kuti vanhu vacho vauri kutengera wakamira sei uye kana iri kuoperative cooperative iri registered here pane kuti uzongoputsirwa kudai misangano hatisi kuramba
kuti omwe anogona kusibisa musangano musangano ngonongori right asi mbavha dzacho dzawandira kumusangano saka iyo kana iyo baba wa mugabika ngawaongoriri mbavha dzacho kuti wambodziparadza wakationa kurarama zvakanaka saka ngadzisungwe kwete kuti kana munhu achingaba mari yake kana even kumusoro ikoko zvongonzi mbombombo kana naari pasi anongobona kuti anoziva kuti zvinonzi mbombombo I'm going to go to the province. Chiti mbomno mne mastezi mangani, gati 3,000, aitura marii. Pa awa, ranu ngoya oti ndipei maari ndukundo gadirisa, kumaloe. Tumezo ajoka, tingango chika iruku zisasi kaka, patraka sasi kwa kudara. Ngawati gadirisa leadership yedi. Uvayo kana yo uzicheta kunana PCs, mberugu ngoa gadirisa. Wewe zama chungu biro amani don bafat zaji zinazo chuma wapanda kuitaji sina basi. Wana kwa tofu ndi zo, wana kwa tofu kwa na paisi wa flagi o vafu kwa tindi poche, o vabri tuwa mep. Wacha chia zo, wana kwa tofu dina na nepa paisi zoka nepa paisi kona nepa paisi di chaga chia wana zo chia chia zo. Kana yuko chirongo chema yupi yuko chirongo zimastenzi, adufungo tishiambo budi. Prazi yenye zo, ndiye pala kundi pacha pua mastenzi wako. Wano nmanya iwa wakuru wacho. Newa anane mbuzi, nekiti ziri kumba, zesendu, wanutangu wana mastenzi. Iya kaputu waka gara kuroduko, anaka na papi, anuto ispeze sera kana uto shai. Tozo vaiba pa kutenda umusha. Asari ya kunza, alupunda, anechirongo cha upo estendi. Kwa mwana kaputu wazi, nesu mwana cha zizi. Iya nesu mwana aluku vagumba kwa kekwe ya uzo nyoresa stendi, asu nakana na stendi munu. Nga wate arisa uti, tetina mafomu kata enti nao. Munopu wa fomu marisita hii mbataraju. Wowo na izvozvo ngwasa ite chioko muhomwe kune nyaya chioko muhomwe ma $100 yokuti munhu anenge akunzunza $100 opuwa stand iye munhu akagara panze newana kudaiso kwata kugendesa apa mvura yakunaya wana changonai ende kwatiri kuendeswa kwacho hakuna toilet hakuna chii ndozvimwe zvinhu vanofanira kuti gadzirisiro ma toilet mvura ndochinhu chinokosha panzvimbo kana munhu agara. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.